Muchingamidze zvekare kuchirongwa chedu tsika dzevatema. Nhasi tinoda kutaura pamusoro pekuva nemudzimu. Tinoda kuti titarise kuti mudzimu unomboya sei. Totarisa mabasa emudzimu kana uchinge wauya pamwe. Tozotarisa zvekare zvimwe zvingatitambudza pamusoro pemudzimu. Kuti mudzimu uye kana kuti mudzimu usvike, mudzimu unotanga wasarudza homwe paunozosvikira. Ndicho chokutanga. Mudzimu unozvisarudzira. Mudzimu hausarudzirwi, unozvisarudzira. Kana mudzimu uchinge wasarudza paunoda kugara, tine daviro vanhu vatema yekuti mudzimu wasarudza pekugara unogara dare kumatenga kuti ini ndasarudza kugara pamuzukuru wangu uyu. Ndiyo daviro yatinayo yokuti mudzimu chero uriwo unosarudza, asi hausvikogara usina kuita matare kumatenga. Unotanga waita matare wonyeverawo vamwe kuti ini ndasarudza kugara apa. Ndiyo daviro yatinayo. Zvino kana mudzimu uchinge wasarudza pekugara, unofanirwa kuti homwe iyoyo izive kuti ndine vakandigara, ndine vandofamba navo. Mudzimu unokwanisa kunetsa mwana achiri mudiki kuti vanhu vazive kuti ndipo kwawakasarudza apa. Chero ukanetsa mwana achiri mudiki vanhu vakuziva, kazhinji zhinji mwana yeye haudzwi kuti una sekuru vari pauri, kana una mbuya vari pauri, kana una tete vari pauri. Mwana yeye haataurirwi. Vanomirira kuti mudzimu uzonetsa zvekare wakunetsa homwe. Homwe yozofambwa nayo, yozonzwa, yozvinzwira kuti ina vasekuru, kuti ina mbuya vakagara pamusoro payo. Ndo mawiro anoita mudzimu. Pozoitwa zvikaranga zvinoitwa, matanho anotorwa kusvika panonobuda mudzimu. Zvino panonobuda mudzimu, mudzimu chinobuda, mudzimu unobvunzwa, vasekuru mavingei, mbuya mavingei. Nekuti mudzimu unogona kuuya uine mashavi ane humwe hunyanzvi hwakaita sekurapa. Mudzimu une mashavi anorapa unobva wataura kuti pamusoro pekuchengetedza ndine rumwe ruzivo rwandinarwo. Ndo zvinoita mudzimu. Mudzimu unorapa unenge uchitova nemashavi iwawo. Mudzimu haumanikidzwi. Haisi mudzimu yese inenge ine mashavi anorapa. Dambudziko ratinaro nderekuti dzimweni dzenguva tinomanikidza mudzimu kuti urape, iwo usina mashavi anorapa. Ndipo paya pekuti chikuru chatinenge takushandisa apa injere dzedu isu dzokuziva kuti kana ndikapanda matare seizvi, munhu achinzwa chakati panoda chakati. Husiri hunyanzvi hwemudzimu nemashavi anenge auya nemudzimu. Ndoupi musiyano apa?
musiyano uri apa ndewekuti tine daviro pachivanhu yekuti muti mumwe chete, gwenzi rimwe chete, kuti rishande rinoda shavi rinenge rine simbawo, simba rekuti gwenzi iroro rikwanise kushanda zvine unyanzvi. Tine dzimwe mhepo dzinorwiswa nemushonga kana negwenzi chete, kwozoita dzimwe mhepo dzinoda kurwisiwa neunyanzvi hweshavi kati nesimba reshavi richibetserana negwenzi. Ndizvo zvatinosanganisana nazvo nezvatinotenda muchivanhu. Kuchindau vanotaura vachiti kana usina zvirombo, kutaura mashavi, zvirombo zvakasimba, kuti unzi uri chiremba anobetsera zvine unyanzvi, ndokunge une zvirombo kana kuti mashavi akasimba anokwanisa kurwisa mhepo. Ndomutaurirwo unoitwa pachindau, kuti unofanirwa kuve une zvirombo kana kuti mashavi akasimba. Saka ndati kana mudzimu uchinge wasvika, unobvunzwa zvawafambira, zvawavinga. Asi midzimu yese zvayo ine rimwe basa rakafanana sebasa rekuchengetedza. Basa rekuchengetedza, kana tichi kuchengetedza, hatirevi kuchengetedza homwe chete, nokuti kune vamwe vanofungidzira kuti mudzimu uripo pakungochengetedza iye chete ane mudzimu. Mudzimu hauvingi munhu mumwe chete mumhuri. Mudzimu unovinga mhuri yose. Mudzimu hausi wako iwe. Iwe kana uine mudzimu unongova svikiro panosvikira mudzimu. Makare kare vanasekuru vachienda kunovhima vaisvika, pavaisvika patingati pachirungu nhasi bhesi, ndo pave pasvikiro pavo. Pavainosvika vomisa misasa yavo, votema misasa yavo ipapo. Ndipo pavaiti kana voenda kunovhima, vaenda kunovhima vachidzoka ipapo, voenda kunovhima mhuka vachidzoka ipapo. Ndipo paitosara vamwe vanenge vane basa rekuvhiya, vanenge vane basa rekuomesa nyama nezvimwe zvakadaro. Ndipo paive pasvikiro ipapo. Ndizvo zvimwe nemunhu kana chitaura nezvemudzimu. Mudzimu haungasvikiri pose pose, kati pese pese. Unosarudza paunosvikira, paunenge uri kuti uite basa rawafambira. Chero mudzimu uchirapa, hauvengi kuzongorapa homwe. Handizvo zvaunofambira. Unenge uchida kubetsera ruzhinji rwevanhu, asi pane paunosvikira. Ndosaka zvichinzi svikiro. Unenge wava svikiro, ndo paunosvikira. Ndo paunosvika uchitema musasa wawo, kuti unge uri ipapo uchibetsera vanhu vakasiyana siyana, uchibetsera mhuri yose. Saka dambudziko rokutora mudzimu wouita wako, wofunga kuti iwe mudzimu uyu unosvika pandiri, hauna mumwe munhu waunofanira kubetsera, idambudziko ratiinaro iroro. Tine vanhu vanotofunga kuti mudzimu, kana munhu akandikanganisira, mudzimu unofanira kuita zvinouraya munhu iyeye. Ndizvo zvavane pfungwa dzine vamwe. Tine mamwe maonero atava nawo pamusoro pemudzimu. Mudzimu chakutotorwa sechirombwa chekuti unofanirwa kurwisa munhu anikanganisira, unofanirwa kuuraya, unofanirwa kuisa dambudziko kana munhu anikanganisira. Ndidzo pfungwa dzatinadzo pamusoro pemudzimu kuvanhu vazhinji. Munhu haatodi kukanganisirwa.
handinzarwo ndine mudzimu. Ndiwo maonero oita vanhu mudzimu. Rudo rune mudzimu haruchatoonekwi. Chakuonekwa ihasha. Midzimu yatava nayo nhasi, chatinotaridza pamusoro payo ihasha neutsinye hune mudzimu. Rudo haruchatoonekwa. Ndosaka muchiona kuti vamwe vanhu vanonetseka vachiti handina mudzimu, vofamba pavonzi une mudzimu, asi vati ina handizvioni zvinoita mudzimu, nemhaka yekuti vanoda kuti mudzimu unge une utsinye, mudzimu unge uchiuraya. Ndikangotadzirwa chete, munhu anditadzira iyeye, mudzimu wangu unofanira kuenda wonokuvadza. Wava mudzimu usingaregereri, wava mudzimu usina rudo. Kana uchinge wapinda mukati medare rangu, ndine mudzimu, ndinokuudza kuti kana mudzimu, kana pamwe ndisekuru vanenge vasvika, pamwe ndinenge ndichikuudza kuti munhu hamuitwi izvozvo, handidi kutabva neni. Midzimu inovhundutsira vazukuru, zvokuti muzukuru unokwana pakanzvimbo kadiki-diki avhundutsirwa nemudzimu. Rova dare rokuvhundutsira, rekuti muzukuru anopedzisira otenda nezvaasingazivi. Wakaenda kuAmerica, muzukuru oti chero asina passport. Wava mudzimu unovhundutsira. Ndiri kuti tava nemumwe mufananidzo watinawo wemudzimu usinei nebasa nemusenzekete wemidzimu. Wongo mudzimu unogona kuranga, asi tinoti mudzimu unoshunya. Hautsutsi, kana wotsutsa hauchanzi mudzimu. Rimwe dambudziko nderevanhu vanonotenga mudzimu, wogadzikwa mhepo, agadzikwa mhepo, oti mhepo iyoyo ndiwo mudzimu. Otofunga kuti ndakakwanisa kutenga mudzimu, nyamba iye akangogadzikwa mhepo chete. Ndiyo mudzimu inobuda yakabata mboma ichirova vazukuru kuti handidi kujairirwa imi, handitambwi neni. Wotoshama kuti mudzimu chokwadi here uyu, unouya nemboma uchikwatura vazukuru. Vakambosvika pamatare chaiwo panobuda mudzimu chaiwo, vangandipupurira maitiro anoita mudzimu nemabatiro anoita mudzimu. Handisi kuti mudzimu unodherereka, handisi kuti mudzimu unojairika. Ndiri kuti mufananidzo mukuru watinenge tinawo. Wongo kana mudzimu wasvika pakuchengetedza mhuri, kwete homwe chete, asi mhuri, unogona kuchengetedza zvine ukasha, zvine simba, nekuti zvinenge zvisingadi zinyekenyeke ipapo. Mudzimu wasvika pakuchengetedza muzukuru arikuda kukuvadzwa neuroyi. Mudzimu unogona kuuya neukasha hwekudzivirira kuti munhu iyeye asazvipamha zvekare zvekuda kunyangira vazukuru vemudzimu. Zvinoitika izvozvo, kwete kuti nguva dzose pese mudzimu ungoya nehasha. Mudzimu uripo pakutichengetedza, mudzimu uripo pakuti tibudirire, mudzimu uripo pakutitaridza nzira yakanaka yekufamba nayo, mudzimu uripo kuti upenyu hwedu hunge huri upenyu hunoyemurika, kwete upenyu hwehomwe chete kuti mudzimu wangu, mudzimu wangu, mudzimu wangu. Mudzimu ndewedu tese, anosvikirwa neasingasvikirwi.
ndati iwe uri svikiro, ndiri svikiro panongosvikira mudzimu, nokuti haungasviki uchitaura apa neapa neapa pane vanhu vese vese. Unosarudza paunosvikira kuti ukwanise kutaura zvaunenge uchida. Unosarudza paunosvikira kuti ukwanise kusvika uchigara udzivirire mhuri yose. Ndizvo zvinoita mudzimu izvozvo. Tinenge takutaura mamwe emabasa emudzimu. Tisava vanhu vanosvikirwa zvenhema nemhaka yekuti toda kuvhundutsira vanhu. Kungotukwa munhu otosvikirwa, kungotadzirwa munhu otosvikirwa, akutodzvova sekuru vatovapo, mbuya vatovapo, handinzaro. Mudzimu wenhema-nhema. Kune vanhu vane mudzimu zvechokwadi, asi anopedzisira osvikirwa zvenhema. Mumwe mudzimu unenge usati wasvika panguva yokuti usvike ubude, usati wasvika panguva yokuturuka, asi munhu unongoita tumwe tunhu tusinganzwisisiki tokuti vanhu vatye, avhundutsire vanhu. Tinoputsa ukama nemudzimu dzimwe nguva, zvokuti mudzimu unopedzera wakutoshungurudzika nemaitiro anenge achiita homwe. Maitiro anoita homwe anogona kuputsa ukama hwemudzimu nemhuri. Tine vanhu vane mudzimu zvechokwadi, asi mabasa avanobata chero newo unoshamisika kuti munhu ane mudzimu hongu. Mudzimu unogona kukanganiswa nemhepo dzakaipa dzinokandwa pahomwe. Homwe yopedzera yakuti hachifambi, homwe yopedzera pamwe yambavha, yoita mamwe mabasa asina kunaka nemhaka kuti pane mhepo yakandwa pahomwe. Asi kune mamwe mabasa asinei nekuti munhu akandwa mhepo yakaipa kati mweya wakaipa. Kune chimwe chifambi chisinei nemweya yakaipa, chinongova muropa remunhu. Uri kuita zvemudzimu, uri shasha yekuba, uri kuita zvemudzimu, uri shasha yechifambi, modyidzana papi apa. Nokuti mudzimu mweya wakachena. Hakuna munhu kana yanga iri mbavha kana muroyi anomuka achizoya ari mudzimu, nokuti mabasa emunhu anopupura kuti munhu iyeye adzoke semudzimu. Hakuna munhu anoshereketa anodzoka semudzimu. Hatitendi kuti vanhu kuti zvinoitika izvozvo, kuti vanhu vanoshereketa, vanobata mishonga isina kunaka, vanouraya vamwe nemishonga isina kunaka, vakanoromba, kuti vanodzoka semudzimu. Mudzimu mweya mutsvene, mweya wakachena. Homwe inozwanepi mabasa akashata, isu tichiti mudzimu mweya wakachena, mweya mutsvene. Tinofanirwa kuti kana tava tanzi tine mudzimu, tova vanhu vane rudo, tova vanhu vanoremekedzeka. Unofanirwa kwete kutyiwa, kwete kutyiwa, asi vanhu vakuremekedza, vachinyatsoona kuti apa pana sekuru apa, apa pana mbuya apa. Tine matambudziko atosanganidzana nawo asingawiswi nemudzimu, asi anogona kuiswa nevanhu vatinorarama navo, anogona kubva mukati memhuri dzatigere, kuti tigerewo mumhuri dzinoshereketa. Ndakachitaura nawo nokusundirwa mhepo dzinogona kupedzisira mugaro akuita dzimwe tsika dzisina kunaka.
zvichibva nekushereketa kunoitwa munhu. Vamwe vachizama kutenga mudzimu, kati mudzimu hautengwi, mudzimu unosarudza wega. Vazhinji vakatenga mudzimu vakapedzisira vagadzwa mhepo dzisina kunaka. Papera makore 2-3 mudzimu hauchabudi nekuti wakangogadzwa mhepo dzisina kumira zvakanaka. Ngationei tinzwisise maurwa ekuva nemudzimu. Mudzimu unozvisarudzira, mudzimu uripo pakuchengeta. Tisatora mudzimu sechombo chekurwisa vamwe. Kana mudzimu nerimwe basa raunenge pamwe, ringava basa rekurapa, uchigona rimwe basa, mudzimu unokutungamirira kusvika mukuita basa iro. Mazuva ano zvokuva nemudzimu hazvisi zvinhu zvavanyore, nekuti kuva nemudzimu wave kugara uri munhu anenge achingorwisiwa mukati memhuri, mukubvutirana mudzimu nemamwe matambudziko ukasangana nawo ekuva nemudzimu. Kunzi uri svikiro, ndo vanosvikira mudzimu. Dambudziko ratinaro, vazhinji vanoda zvemudzimu zvakanyanyisa, ndo vasina mudzimu. Vane mudzimu vacho havadi zvemudzimu.